both vana baba nana mai vari kutadza kurovedzera vana vavo nenzira inotarisirwa naMwari. Vese ivo vabereki nevana vachaparadzwa pazuva guru raShe, apo Jesu Kristu ari kudzoka kuzotora vatsvene vake. Mufaro wangu kuchingamidzai muzuva ranhasi pachanel yedu yeAmazing Word. Tinokumbirisa kuti subscribe nekulaika channel ino, uyezve mushare nevamwe kuti vagowanawo uchenjeri hunobva kuna Mwari. Musoro wedu wenyaya yemuzuva ranhasi unoti iwo kuzvarana mumazuva ekupedzisira, kana kuti kuzvara mumazuva ekupedzisira, childbearing in the last days. Memory text yedu tinoiwana kuna Timothy wekutanga chapter 2 verse 15. Inoti, asi uchaponeswa nekubereka vana kana vachirambira mukutenda norudo noutsvene pamwe chete nekuzvidzora. Ngatiyanganei mumunamato tigokumbira Mweya Mutsvene atibatsire kunzwisisa chidzidzo chiri pakati pedu. Samasimba ari kumusoro kudenga, tinokutendai nechipo cheupenyu, tinokutendai nemukana wamatiwanisa kuti tidzidze pamusoro pekuberekana mumazuva ekupedzisira ano, tizive kuti kuda kwenyu here kana kuti kutaura kwevazhinji. Ishe tinokumbira mugovapo, itai mwoyo mumwe nemumwe nenjere dziri pano dzigotambira zvokwadi iyi, kunyange ichifadza kunyange isingafadzi, asi taita kuda kwenyu kuti tigoramba tichirira pedyo nemi. Muzita raMambo Jesu nogara nokusingaperi. Amen. Right, muleseni ranhasi toda kutsvaka zvinhu zviviri: kuti tiri kurarama mumazuva ekupedzisira here, ndochekutanga, uyezve kuda kwaMwari here kuti tiberekane mumazuva ano ekupedzisira. Mumazuva ano ekupedzisira vazhinji vari kuti zviri nani kusazvara kana kuti zviri nani kusaita mwana, nekuti vanobhesa netext inowanika kuna Matthew chapter 24 verse 19 inoti vachava nenhamo vane mimba navanoyamwisa mumazuva iwayo. Panapa tiri kuona Jesu Kristu aipindura vadzidzi vake pamusoro pezvicharatidza kuuya kwake kwechipiri kuzotora vatsvene, uyezve nezvekuparadzwa kweJerusarema. Paaipindura mhinduro iyi yekuti vachava nenhamo vane mimba nevanoyamwisa, aireva exclusively pakuparadzwa kuchaitwa Jerusarema. Izvi zvinotsigirwa mubhuku rakanzi Great Controversy papage 32 paragraph 1. Inoti, the question of the prophet, can a woman forget her sucking child? Receive the answers within the walls of the doomed city. The hands of the pitiful women have sodden their own children. They are their meat in the destruction of the daughter of my people. Panapa pairehwa Jerusalema. Saka text yekuti inowanikwa na Matthew 24 verse 19 yaireva specifically for destruction of Jerusalem, not second coming muma last days. So panapa tiri kuratidzana kuti Mwari anofungei pamusoro pekuzvarana. Ngatitarise command yakapiwa Adam naEve kuna Genesis 1 verse 28. Inoti Mwari akavaropafadza, Mwari akati berekanai muwande muzadze nyika, mubate ushe pairi. Zviri kungoratidza zvega kuti chidiso chaMwari kuti vanhu vaberekane vawande. Ndo pekutanga-tanga pakomandi yakapiwa vabereki vedu vekutanga Adam naEve. Alright, zvadaro vanhu vakawanda panyika, uipi hukawanda. Mwari akagumbuka nazvo, akazvidemba kuti ko vanhu ndakavasikirei, akafunga kuparadza nyika yose nemvura. Asi mukati menyika iyoyi Noa akawana nyasha pamberi paMwari. Mwari akati haangaparadzi Noa nemhuri yake, asi zvisinei nyika yose yakaparadzwa, kasara Noa nemhuri yake. Ane komandi here yaakapa pamusoro pekuberekana? Genesis chapter 9 verse 1. Zvino Mwari akaropafadza Noa navanakomana vake, akati kwavari, berekanai muwande muzadze nyika. Muchirungu inobva yati replenish, meaning to say nyika yakanga ine vanhu pekutanga vakaparadzwa nemvura, saka vaakufana kuzvarana kuti vadzosere vainge vaparadzwa. So tichitarisa zvekare mumazuva ano ekupedzisira, vanhu vazhinji vari kutaura kuti kutozvarana kwakatonaka. Alright, how can we harmonize masentiments evanhu nekomandi yakapiwa naMwari yekuti zvaranai muwande muzadze nyika, tisingakompromise chokwadi, tichiramba tiri muzvokwadi? Firstly, ngatingovasumai titi komandi yakatanga kupiwa yanga iri yemazuva ekutanga kuti vanhu vazadze nyika. Then ezvinezvi ama last days end time. That's assumption. Hatisi kupa a biblical reference. But tiri kufana kusvika pakuti tizive kuti
chidiso chaMwari ndechipi mazuva ano ekupedzisira? Toberekana here kana kuti tosiyana nazvo? Alright, but first tinofana kudefine kuti last days ndeapi. Alright, great controversy inotiudza iyo kuti last days akatanga from 1798. Ngativerengei. Great controversy page 355 paragraph 3 inoti but that part of his prophecy which Daniel related to the last days, Daniel was bidden to close up and seal to the time of the end. Not till we reach this time could a message concerning the judgment be proclaimed based on the fulfillment of these prophecies. But at the time of the end, says the prophet, men shall run to and fro, and knowledge shall increase. That's Daniel chapter 12, verse 4. The apostle Paul warned the church not to look for the coming of the Christ in his day. That day shall not come, he says, except they come a falling away first, and that the men of sin be revealed. 2 Thessalonians 2, verse 3. Not till after the great apostasy and the long period of reign of men of sin can we look for the advent of our Lord. The men of sin, which is also styled the mystery of the iniquity, the son of perdition, and that wicked represent the purpose which are foretold in the prophets, was to maintain its supremacy for 1260 years. This period ended in 1798. Panapa tiri kukurudzirwa kuti Daniel paakanyora bhuku rake achipiwa chiprofita chekumazuva ekupedzisira akanzi seal that book till the end, meaning to say zvakavanzika zvemubhuku raDaniel zvaifana kuvanzwa kusvika mumazuva ekupedzisira, ndopaifanira kuitwa unlock that prophecy. Ende Paul akatsigira pfungwa yakati kana tisati tareveala the men of sin kana kuti the nyangadzi yakataurwa iya kuna Daniel, Jesu Kristu havangadzoki. Zvino from 1798 that man akarevealwa inova the purpose. So from 1798 up to today tiri end time. So yes, of course tiri kurarama mumazuva ekupedzisira. Alright, because mumazuva ekupedzisira vazhinji vari kutaura kuti zviri nani kusava nevana, but reason yavari kupa it's a wrong decision. Vari kupa reason ye fear of tribulation, kutya kutambudzwa mumazuva ekupedzisira nenyaya yekunamata, and that reason haisi valid according neshoko raMwari. Mwari vakatokomanda kuti vanhu vaberekane. Kodai vakatanga 1798 vakaita pfungwa dzekuti mazuva ekupedzisira tizvarani, nyika ingadai iri papi? The Christian world, vatendi vangadai vari papi? Vangadai vachipera zvishoma nezvishoma, tingadai tisisina. Ikomandi yaMwari yekuti tisazvarani. Alright, then tinozviwana kupi? Alright, ngatidzokerei kuna kwatamboverenga kuya kuti mukadzi achaponeswa nekubereka. But panapa pavhesi iyi pane a condition yakapiwa kuti mudzimai anzi aponeswa. There is a certain condition yaanofana kunge ari kuti anzi aponeseke. Pari kunzi kana vachirambira mukutenda nerudo noutsvene pamwe chete nekuzvidzora. Kana panapa it's conditional. Kana usingakwanise mukurambira mukutenda usaitako mwana. Kana usingakwanise kurambira murudo, usingakwanise kurambira muutsvene, kana usingakwanise kurambira mukuzvidzora, it's better not to have a child. Not kuregedza kuita vana out of fear of what? Of tribulation. Alright, ngatione kuti from the spirit of prophecy tinowana here tsigiro pamusoro penyaya yekuita vana iyi. Zvinonzi the true mother is the true teacher of children. If with a heart imbued with the love of Christ, she teaches the children of her class, praying with them and for them, she may see souls converted and gathered into the fold of Christ. That's book rakanzi Daughters of God, page 18 paragraph 1. Panapa zvikunzi mai ndiye mudzidzisi wevana. Vana mai ndo vanofana kudzidzisa vana. That's why kuchivanhu kwedu kare taiona mwana akamitiswa mai vairohwa nababa. Kare zvaitondinetsawo ndichikura kuti kone mhaka yei mai vachirohwa vese vakafanana pamwana. But the fact is
vana mai ndo ma true teachers evana. Solemn appeal, page 59, paragraph 2, the course which most mothers pursue in training their children is in this dangerous age is injurious to their children. It prepares the way to make their ruin more certain. Some mothers with their own hands open doors for virtually invite the devil in. Saka spirit of prophecy iri kuramba ichitsigira panapa kuti nzira zhinji dziri kutorwa nana mai pakudzidzisa kana kuti pakutraina vana vavo kana kuti pakurovedzera vana vavo iri kuva inovakuvadza vana ava. Pamwe pacho iri kutovhurira madhoors ekuti the devil apindire mukati meupenyu. Saka tiri kuona panapa kuti vana mai vane basa rakakura. Kana vachiona vasingakwanisi kuita basa iri, zviri nani vasaite vana ava. Alright. Testimonies for the Church, volume 2, page 460, paragraph 3. That we could arouse fathers and mothers to sense of their duty, or that they would feel deeply the weight of responsibility resting upon them. This responsibility, yes, vana mai ndo vane most responsibility, but fathers are also called upon kuti vaite basa iri. Ibasa ravo zvekare. Saka tinofana kufila weight mafudzi medu kuti tarera vana ava nenzira inodiwa naMwari. Ndo zvekutaura spirit of prophecy. Adventist Home, page 183, paragraph 3. If the curtain could be drawn aside, we should see that many children who have gone astray have been lost to good influence through this neglect. So turikuona kuti vana vazhinji vari kurasika nekuda kweinfluence vabereki vari kutadza basa, anditi? So zvino kana vana varasika, Mwari haazonyarari, asi zvakadaro anopanicha. Vana vacho varasika vovapanicha, vabereki vacho varasika vopanichazve. Saka both fathers and mothers and their children pakatadzikwa basa vese vanoparadzwa. Then vana babawo zvekare tine responsibility to provide vana nemhuri, because sometimes tinopedzisira kutadza kunoita vana mai kurera vana is because of our failure to provide mhuri. Vana mai vanopedzisira vakutsvakawo kuti voita sei kuti mhuri irarame, vana vosara vasina anorera kumba. Takutoisa vana mumaoko evasikana vebasa. Vasikana vacho vakatsvakwa paWhatsApp nokuti vanenge vachiona mufananidzo isina kururama pamberi pevana venyu, vachipinza maboyfriends mudzimba, mai nababa vari kubasa kutsvakira vana. Saka vana baba ngatiretirei mhuri. Alright. So in this fast corrupt age, these things are not considered. Lustful passions bears away and will not submit to control. Although feebleness, misery, and death are result of its reign, women are forced to a life of hardship, pain, and suffering because of uncontrollable passions of men who bear the name of husband. More rightly could they be called brutes. Mothers drag out a miserable existence with children in their arms nearly all time, managing every way to put bread into their mouths and clothes upon their backs. Such accumulated misery fills the world. And message to young people, page 462, paragraph 3. Alright. Kuita vana vakawanda panguva imwe chete, Mwari vanotiwo kudini? Vamwe vacho they are able to upkeep vana, they train, but kuvaita panguva imwe chete haizve kunzi hanzi ndinoda kuzvara ningopedza panguva imwe chete, ndingoti gaga, kamwe kari pazamu, kamwe kari mumaoko, kamwe kari kumusana, kamwe kari kutidzira kufamba, pangaita problem here ipapo. Alright. Spirit of prophecy nobva yadzoka kuti parents should not increase their families any faster than they know that their children can be well cared for and educated. A child in the mother's arm from year to year is great injustice to her. It lessens and often destroys social enjoyment and increases domestic wretchedness. It robs their children of that care, education, and happiness which parents should feel it their duty to bestow upon them. Adventist Home, page 163, paragraph 3. Panapa tiri kutoudzwawo zvekare kutoti vana vazvarwe panguva imwe chete, maakushare care. Vana vari panguva yekukambaira vakawanda, maakuta share care pavanhu kuti hachawani care yaifana kuwana. Zvakanaka. So let's space them kuti vawane nguva iri separate, to train them separately, usingazvistraini muzvaramo yavo chiprofita. Unless children can be trained and disciplined from their babyhood by a wise and judicious mother who is conscientious and intelligent,
and who rules a household in the fear of the Lord, molding and shaping their children to meet the standard of righteousness. It is a sin to increase your family. God has given you reason, and He requires you to use it. Adventist Home, page 164, paragraph 1. And zvakatoipa tori chivi kuwedzera munhu more than yaunokwanisa kuriritira. Alright, zvikanzi vaya vanoda kuzvara wobva wapa vabereki. Kune vamwe nokuti anozvara, yes, azvara chipo chekuzvara akapiwa, unopa vabereki, wobva wati vabereki ndo vakandirera vakanditraina zvakanaka inini ndikakura ndiri straight. Ende zvinhu zvekutrainesa nemari yacho yekuti variritire vana vanayo. Mwari vanotiwo kudii? Adventist Home, page 164, paragraph 3 inoti parents should calmly consider that provision can be made for their children. They have no right to bring children into the world to be a burden to others. Have they a business that they can rely upon to sustain family so that they need not to become burden to others? If they have not, they commit a crime in bringing children into the world to suffer for want of proper care, food and clothing. Saka kana wazvara mwana wako, zvizvarire iwe, usazvarire vamwe basa kana kuzvarira vamwe vana kuti ndikazvara ndichanomupa someone. Tinavo vana mai vakazvara vana vakaenda kudiaspora kunotsvaga zvekuti vana vadye vachisiyira vabereki. Mwari vazviramba. Ko varombo vasina chavainacho vanofanira kuita sei mumazuva ano azere nekutambudzika kudai ari mazuva ekupedzisira? We know kuti mazuva ano ekupedzisira zvinhu zvakaoma, hazvina kutimirira zvakanaka, kuwana chikafu, kuwana zvinhu kuri kunetsa. Ko murombo woitawo sei? Adventist Home, page 165, paragraph 1. Those who are seriously deficient in business tact, who are the least qualified to get along in the world, generally fill their houses with children, while men who have ability to acquire property generally have no more children than they can well provide for. Those who are not qualified to take care of themselves should not have babies or children. Saka ukaona usingakwanisi kuchengeta vana, zviri nani kuregedza kuita vana, nekuti unounza gehena pano pasi. Zvikanzi nemumwe generally mumazuva ekupedzisira anaya, zviri right here kuita vana mumazuva akaipa kudai. Alright, indeed, it is not wise to have children now. The time is short. The periods of the last days are upon us. Young children will be affected to a greater extent. Zvikanzi mweya uchiprofita kuti hazvisi wise, hazvina uchenji here kuita vana mazuva ano. Why? Vana, they are more affected. Ngatitarisei muzvikoro, dzidziso yavanowana muzvikoro. Zvinezvi mwana akasaenda kuchikoro imhosva kunosungwa. Akaenda kuchikoro kwacho anodzidziswawo dzidziso dzenyika dzinovaafect. So it's not wise kuita vana unongochigadzira vanhu vari rebellious. But kana muchizvigona, it's wise, munogona kuita henyu. Zvikanzi ko ivo Mwari havanawo nzira here kune vanoda kuita vana? Right, mwewo mubvunzo. Adventist Home, page 206, paragraph 5. God will work with power when entrustful dependence upon him. And God will work with people when entrustful dependence upon him. Parents will awake to the sacred responsibility resting upon them and seek to train their children right. He will cooperate with those parents who carefully and prayerfully educate their children, working out their own and their children's salvation. Who will work with them to will and to do his own good pleasure. So ndozvauri Adventist Home, page 206, paragraph 5. So Mwari vanobatsira nekuprotecta avo vane shungu dzekuti vana vavo vatraineke kuva vanhu vakanaka. Ko vane mabig families kudhara vakatozvara, chokwadi chisati chasvika kwavari. Mwari anoti kudini? Noti Adventist Home, page 163, paragraph 4. It's a counsel to parents of a large family. The question to be settled by you is, am I raising a family of children to strengthen their influence and swell the ranks of power of the darkness, or am I bringing children for Christ? Ndo mubvunzo waunofana kuzvibvunza iwewe kana wagara uine family yako kare iri hombe, kuti the way andiri kutraina vana vangu handisi kutrainera devil here or ndikutrainera Mwari? Ndo mubvunzo waunofana kuchibvunza. Already wakanga wane family kare hondo usina chawaziva. Mwari akaregerera mazuva ekuti dadi ekusaziva. So we can see kuti mazuva ano ekupedzesera
Mwari vanotoda kuti muzvare vana, but vana ivavo must be trained properly. Usaita vana kana usina capacity yekutraina vana vacho. Chekutanga, usaita vana kana usina zvikwanisiro zvekuvarwisa vana ivavo, nekuti ukazvitadza izvi, iwe pamwe chete nevana vako munoparadzwa. Ndinotenda nenguva yamatora makateerera nekutarira chirongwa ichochi. Ngatisanganei zvekare musvondo ramangwana. Kana paine pamusina kunzwisisa, comment section iripo munobvunza. Kana paine pamunoda kuwedzera, uyezve munogona kubvunza zvekare kana kuwedzera. Kana paine pamunoda kutiwo tiwane nguva yekukurukura, munongokanda zvekare mucomment section. Musakanganwa kusheyawo nevamwe vawane dzidziso yakanaka kudai. Ngatisanganei zvekare musvondo rinouya. Totenda Mwari atibatsira. Matese kulenga